kuchena. Kafunga kunotora ndarira yangu. Nyika ngaichiziva. Tini ndakaugufa mudune. Iye akandironda matsimba. Sawira Rusinga. Ndakakuruma zheve karesa. Noruchenjeri bwekumabvazuva bwusina kana mutana umwe akambovuona. Ndikakuti tanga moto. Huruva yetsiva ngaitomboita kamutogo mutogo. Mudenga kuti togo. Sezviya zvandakambokutsanangurira tichiri kuna chinwa makudo. Nhasi uno tatova pano pana mwera hari. Asi iwe Rusinga uchakangondinyira zvitanda muzheve kuti ndi ndikazviisa panyanga dzamusoro. Mambokadza vadana nyanguri. Zvinobvongodza mukwerera. Wotigarisa kumahombe kombe. Ndiri gweta rako. Saka ndichakumiririra. Ndichakuzvumura mvura yako yomubvumbi igoturuka. Uno kwawabuya. Ndiko kuchikomo chinoyera. Daramombe. Chikomo chisina ukwiriko. Rusinga. Yasvika zvino nguva yekuti nyika ichikuwa. Kukubona nokukuziva. Asi ndokuita kanyama. Saka ukane mupfumo pasi kerusi. Zvinorega tione kunovira chimbo nedo. Dzidziso yenduramo tsika nemagariro edu. Saka imi vaviri pakati penyu apa. Ndiani chamakuvangu weiyi ndarira yeucherechere. Timuite mhare panguva yenguva ino. Uye pakati penyu apa. Ndiani charehwa tenda muzinda wenherera. Aende zvake kumahombe kombe kwedunhu rangu. Zvinochinzwa imi vaviri. Iyi ndarira yeucherechere inhaka yedu tose.